Jerusalem portion Shemwaru isimba I know that I can't Shemwaru isimba Maafrika yedu tiri vanhu vake, tinotenda uye tinofunga kuti tinodiwa naye, tinoziona Afrika yedu. Afrika Mwari ngaatibatsire tinzwisise kuti kuna matauko hatina kuzisarudzira kana kuti hanzi choice, hatina kuita choice ba, takatosarudzwa, takatodaidzwa sezvataurwa naJesu Kristu kanzi makwai ari muchanza changu hakuna anoabvuta ruregerero naMwari. Nokuti Pauro mwazha waAfrika hatimuzivi, panyama zvinoizvi hatimuzivi, tichazomuziva kana nyika ichinge yaguma, patinoonana naye tapfeka muviri watakasikwa nawo chaiwo chaiwo, watakasikwa nomufananidzo waJehovha Mwari. Afrika yedu nokuti muranda waMwari Pauro mwazha waAfrika pakatumidzwa zita rechechi ritumidzwa mugore 1957, shoko chiti the African Apostolic Church, izwi rataura kumabwe yadziva rakabva ranyarara, muti wainzi muti wanga wasina zita wakabva waoma. Afrika yedu simba rose neumambo zvakabva zvagadzikwa muranda waMwari Pauro mwazha waAfrika muma 1900 Jesu Kristu achibva apedzisira kuonekwa nemuranda waMwari Pauro mwazha waAfrika, achibva apinda maari mumuranda waMwari Pauro mwazha waAfrika kuzadzikisa utatu humwe chete inonzi Shilo. Afrika yedu saka Pauro mwazha waAfrika hatimuzivi nokuti akanga aripo kare, achavapo, achazovapo nokusingaperi, nokuti muranda waMwari Pauro mwazha waAfrika akati akaonekwa kare kare kuma 18s kuDrakensberg Mountains nainzi Cecil John Rhodes, akamuona akati wewe kuti upone upenyu hwako neutano hwako huri kukunetsa wauya kuno kuAfrika, asi kuti urarame inde paCentral Africa uchandosvika panyika yakadai akarayirwa kusvika asvika pamatopos, akati kana ndafa mundiise panapo. Akarayirwa nzvimbo iyo nemuranda waMwari Pauro mwazha waAfrika kuDrakensberg Mountains uregerero naMwari. Muzilikazi achitiza chaka, pakamukira chaka akapamba ng'ombe dzachaka, akatiza aita saenda kuDrakensberg Mountains, ndobva asangana nemuranda waMwari Pauro mwazha waAfrika zikanzi uri kutiza asi haungaponi munyika ineyi, katoda kutiza kuti upukunyuka urarama upenyu hwako, pinda wakadai panyika iri paCentral Africa pamusoro apo, uchandorarama panyika iyeyo, uchararama zvakanaka. Afrika yedu muranda waMwari Pauro mwazha waAfrika hakuonekwa nhasi, akaonekwa kare kare nana John ari pachiwi chePotmas, John the Elder akafa abiswa maziso akandwa kuGreece uku, nokuti vakamubvisa maziso vachiti regai achingofa ake munyika achawira mugungwa, ndobva aiswa paisland yainzi Portsmouth iri kuGreece. John akaona Pauro mwazha waAfrika asi haana kumuziva nezita rake, haana kuriziva, akanyora pana zvakazarurwa 5, pakachema kudenga kwashayikwa, aigona kungozarura bhuku kana kungotarira chete, kungotarira hake kuti pavhurwa neumwe, iye angotarira mairi papashayikwa. Ndobva akaona muranda waMwari Pauro mwazha waAfrika, haana kumuziva, akangoti ndakaona mumwe wavakuru akati kwandiri usachema hako Johani, tarira shumba yerudzi rwaJudha, mudzi waDhavhidhi, yakakunda kuti izarure bhuku nesimbiso zvayo zvinomwe, ndezvakanyaradza Johani. Afrika yedu ndizvo zvataimba pano tikati vakauya vamwe vachibvunza kuti tingapona here, tikati hongu tinoda kuti muponiswe nekuti nesu tinodii, tinodaro. Afrika yedu asi pakutanga tatamboti unoziva kusadzimba kwani kwangu ndotya kurashika, asi we Mwari uri simba rangu, uchandipa simba. Pakupedzisira tapuwa simba, pakazouyawo vamwe nekuti vangaona kushamisa kwaMwari uyu kuti madhimoni anobuda zvikwambo zvinofa, vakauya vakati nesu tingapona here, tikati hongu toda kuti muponiswe nekuti nesu tinodii, tinodaro. Asi chechi ineyi yanga yapinda nenyanya nokuti Afrika yedu isi chaziva kuti kamunhu akapinda muchechi akagamuchirwa muchechi aibhabhatidzwa obvunzwa kuti hakuna here makona kumba kuona mishonga imwe yaimaishandisa, zvaitouya zvodii, zopiswa. Asi patakangobuda muna 2000 ichindotanga vanhu vaivavarira kuti nokuti kare kwainzi usaparidza izvo zvinobudisa vanhu muchechi, aiwa izvo zazviparidzi unobudisa vanhu muchechi unorasha vanhu. Nguva yakadii ikapfuura, ikazosvika nguva yekuti vanhu vaibhabhatidzwa, vanhu vaingovarira kuti vanhu vadii, vawande. Saka nembavha dzasingachareuri mbavha hwani, mama vane mbavha, mama vane mhondi, mama vana varoyi, mama vane masatanisti, chechi yangu kanyana. Afrika yedu ndobva vamanyira kuti vandoshandira constitution yechechi, zvikanzi haiwa munhu abatsirwi zvichidaro, kana zvanyaya kunetsesesa mweya mutsvene anga asingachabvumidzwa. Afrika yedu nokuti mweya mutsvene aingoprofita pasina kuti hanzi nguva yekureura, mweya mutsvene aingoprofita. Watati ukatosvika pakereke vatanzi mweya mutsvene atosvika toti hapana patauya,
asi basa guru riri pano muvhangeri kunetsa nemukadzi wako zvakati taura nyaya yomukadzi woti hongu wotobatsirwa chechi yosara norugare Afrika yedu. Asi nyaya dzaakugarirwa pasi, nyaya dzisingachaprofiti, mweya mutsvene akuvharwa Afrika yedu. Tikati ko mweya mutsvene ovharwa seko zvakatagwana kuti ndapfiga mavira zuva Afrika yedu. Izo mavira zuva anga apinda nedzimwe nyanya dzino nguva yakazoti yakwana musi 28 February zikanzi musachinja zvinhu. Nyanya dziyaita zati hadzitendi mashoko amweya mutsvene Afrika yedu. Taiziva kuti nyanya hadzitendi mashoko amweya mutsvene. Afrika yedu hanzi vakuru vasingaprofitiwi pamberi pai. Asi taiziva kuma 2000 taiva nomwe muroti ainzi akatozopedzera kunzi Bhoki Mbwaendoruma watenzi. Maibva mose muchinda kugumano taifamba netsoka usati kwamba nemateksi kumushawo. Masvika aisvika oparidza oprofita muvhangeri wake zvokuti munoshamisika Afrika yedu. Tisingambozivi zvokuti hanzi zvinoputsa chechi. Nokuti Afrika yedu kakubhokiseni kana ukagwa kavanongorovana nezvibhakera. Asi mubhora ukarova mune chibhakera upi red card here unotonzi buda, hasi yemutemo wemubhora muno. Asi ukanotorovana wrestling hakutorina mupurisa anoenda kundosunga towarovereu vanotorovana. Asi mukagwa musiriti umu kunonzi public fight nototobhadhara chi find. Asi kuno kuchechi kwaya musaprofita mavingei kamusingadi kuprofita madii ndokuground kwawaprofita navaroti kunoko. Havasi kuprofita vanhu musiriti, vanoprofita vanhu pai pachechi. Asi dambudziko riripo ndere kuti mukaona maita mukuru anoramba mweya mutsvene gumano nekereke zvatodi nekuti vachakuudzai vanotambira pamirayiro isipo kuti aizvozvo musachinja zvinhu. Vanotoshandisawo shoko rakategwa kuti musachinja Afrika yedu. Vanotoshandisa shoko rokuti musachinja wachi senge shoko raMwari asi harisirani tisachinja chinhu zvipi. Nokuti Jesu Kristu atobudisa mweya asina kusvika vamutumidza kuti Bherezebabu. Zvachitora namuprofita Joe zvakatoitwa naJesu. Akasvika pano rumwe ranga riri bofu risingatotendi ndobva atopfira mati akatoumba mavhu akarinama maziso. Zvikanzi wakudi zvikanzi handakuona asi ndiri kuona vanhu vari kufamba, miti iri kufamba kunge mazezere. Izvo raitowana vanhu ndobva akati uri kuona chifuti gwechipi ndobva zvikanzi ndakuona. Jesu akatozviita izvi vakati handizi Bherezebabu ndio Satani unobudisa umwe Satani. Saka vanokubatai nemurayiro wekuti musachinjawo chi nyamba murayiro wakati musachinja zvinhu, wakati musabva pachinamato chaicho ichi chakaitwa naEriya. Eliya akanamata akaisa musoro wake pamate yake, musana wake ukapisa, akasumuka akati muri kuoneko, zvikanzi hapana. Ndobva anamata futi, zvikanzi muri kuoneko, zvikanzi hapana. Ndobva kechitatu zvikanzi pane chigore chiri kubva kuzasi uko. Chigore ichi chakaita sechanza zvikachito mambo chitokwirai nengoro dzenyu muinde itsindondiya Afrika yedu. Itsindondiya yakaitwa naEriya. Mozisi wakaita tsindo ndokanati akaenda nendonda dzondofirako. Ndobva kandi ari woga kutenderani naJehovha. Waindosvika achipfugama achitsikitsira Jehovha kusvika amupfeka. Owati Jehovha wandipfeka kuzokera kuvanhu. Vanhu achizomuti Mozisi hatisi kuona tiri kuona zuva. Achizozvivhara nefuko yani Mozisi vatozozvivhara nefuko yake kuti agone kutaura nechi achiita tsindondi. Kuregerwa naMwari yakationa Pauro mwazi waAfrica vasvika vaitumidza zita kuti muzemeni Afrika. Ndo yatakuita ike zvino vakuitichi zvinhu zvimwe chete izvi. Asi dambudziko nderekuti nyika yakudi yakuguma zvakuda iwe mbune munhu pachezvako iwe wacho kuti ugadzirise mumwoyo mani pane korasi yataimba yekuti gadzirisa mumwoyo mako Ishe Jesu ari kuuya kana Ishe achigugudza muzarurire kuti apinde mumwoyo mako. Iwe hanzi muJerusarema muguta akatotasa mwana wejo ngatipinda muguta wangari mambo kuzvininipisa anga asingatsvaki mbiri kana kudi kukudzwa anga asingatsvaki mari muchechi. Panomwe mukuru watakazosiya wakaenda kuBOT zvikanzi muchechi makafuma mune mari asi kuti uitore zvinonetsa Afrika yedu. Iwe wakauya kuzonamata kana wafa uende kudenga kuna yakauya kuzonamata kuti atsvake nzira dzekuti awane mari muchechi saka takasiyana. Hatisi chose vapostori vaJesu muzana vapostori vei hanzi naJesu kuti pane mamwe makwai asiri edanga rineri ndichatokumbira kuna baba kuti vaite idanga ripi mindo takaudzwa ri kuti akazoita idanga iroro. Saka kuinda kudenga hazvinzi kwaita nokuti vanhu vanga vashandisa experience. Chero panguva yaJesu vanhu vakadamboita experience zikanzi pakasunudza bofu paitaivapo pakazodai taivapo ndobva mwatenda ndoredza umwe akatodi Jesu ndobva amutsa Pauro wetasu Afrika. Zikanzi nani akwira Jerusalema kuna vakanditangirani asi Jesu amuri kuparidza uyu ndaitogwirawo tsika dzemadzibaba angu ini ndakasangana naye direct.
akandivhara maziso ndichinzoro akandindonzi anga asingachati kuparidza nemumabhinya Afrika yedu. Ndozvakaita porumwe zvaAfrica akamutsa varoti vapfana vechidoko kwaihe varogadzira vaprofita ndozvakadani Jesu hanzi vanogadzira vanamuprofita dhuwe zvona nezvi deyambomira ita madhara kupiko ndo vakatomutsa kuti basa raMwari ridi anga apoga vachati vaprofita anga angosara mazita vototsigira kuti imi bhoti ndimune yose ndakambenda kunomwe mukuru kandarota hope ndikandarota kwainzi James ndobva tasvika mukuru akandosvika akapfugamira vamwe vakuru zvinoshamisa. Kune mabhishopu aitonamatwa muchechi Paul asati ataura kuti musachinja kune mabhishopu aitonamatwa kuti vaitomuhla shoko rangu ripa kuti ngatigadzirise nekuti nyika yakudi yakuguma tiri mu-right direction tiri muchechi chai une nhamo usingareuri zvakaipa zvake nekuti ichazosvika nguva yekuti pachechi pane popisa ichasvika nguva yekuti vaprofita vanevo tobatsira vari kuuya vachitendeuka vachipinda muchechi asi vemo vasingati nezvinhu zvavo hanzi regai zvikuruyani plus Jesu akataura kanzi nemazuva iwayoka vakaipa vachatonyanyisa kudi vakaroma vatonyanyisa kudi vamwe vachati mudzimba asi kuna vakatoipa vatonyanyisa kutoipa ari muchechi achitotemera vanhu uroi ari muchechi kuna mwe akarabuka kavakangoti azinyumwanyumwa vakatidza kubhuya kuti tinavo mupi varimo saka asizo kungoramba vakakotsera vachiti chechi yavana vanhu vatsvene kupi Afrika chenjeukai mururame nekuti kuguma kwenyika kwavapai nguva ichokwadi denga rakatozarurwa Afrika yedu chasara ndechekuti isi tichitopinda chaitomboimba kuti mazamba razarurwa tine n'anga muchechi dzine magemenzi machena azarurwa topinda asi dzaiva n'anga chaidzo atogara nemicheka yemashavi mvura yefana omega forya Afrika yedu vaingovamo muchechi saka inguva yekuti munhu azvigadzire munhu anake asi zvivi zvimwe zvose tingakunda asi pane zvidoko zvinogona kukonesa denga zvakanzi izvozvo muzvichenjerere verenga 2 Timotheo 3 verse 1 bongo kurashika kwamazuva okupedzisira Afrika kurashika kwamazuva kudi nekuti chero n'anga dzakutoziva kuti it is time of the end nekuti kuuya kwemutumwa waMwari kati kutumwa kunoitwa nhume panyika inoshandisa 1 million kana 2 million Jesu achituma vatumwa wake vakavatuma vanofanira kuti vanomwe asi mumwe nomwe mutumwa ashandisa 2 million years kuti ashandise apedze ministry yake kuti yapera anofanira kwakaita mapatriarchs kukaita nhume vana Mozisi kwakauya vana Elia parumwe zvaAfrica millennium yake iyi yaakupera tavane 21 years extra kubuda millennium yekuti nyika ichiguma ndosaka shoko rake richingogara kati nyika yakudi inogona kuguma nhasi kana mangwana zvikanzi chenjerai mazuva ekudi ekupedzisira murege kurasika nokuda kwei zvino uziva chinhu ichi mupostori waJesu kuti namazuva okupedzisira anoatiri nguva dzokutambudzika dzichasvika vana vachidemba nhamo panapa inguva dzokudi dzichasvika tambotitamburere hatisati tichasvika pakutambudzirwa kunamata ikeso tiri kutambudzika nenyaya yekuwana zvokudya asi tichozviwana nokuti pana hapana uye asina kudya ichasvika nguva yekutambudzirwa kudi kunamata zvikanzi mungwarine nguva ina mazuva ichasvika nguva yekutambudzirwa tiri kutozviona izvo kana anofamba matunhu akasiyana-siyana zvinotoonekwa kuti ashuwa vatendi vari kutambudzirwa panyaya dzekuti especially vari tina vaprofita nevanoda mbo vanozarurirwa vamwe vanotozovanda kutozoti ini zokuprofita handiprofiti hangu ongoprofita mukubatsira kutya kutambudzwa namazuva kuchava namazuva ekutambudzika nokuti vanhu vachava vanozvida tinozviona vanoda mari vanozvirumbidza vanozvikudza vanotuka Afrika yedu vanhu vachada mari vanhu vachazvirumbidza vanhu vachazvikudza nokuti kuna mwana atoti kana tisipo tisina kuprofita ndiye anonga profita kana tisina kuimba ndiye anongadi hanzi mungwarira mazuva iwapi iwayawo tiri mu-right direction tiri muchechi cheche asi ndozvanzi zvichenjerwe navapostori ndaenda kupi kudenga kuti namazuva kamuchitoimba mhai motoimba nokuti zvinogwadza kuti hauna kumboita upombwa hauna kumboba hauna makuhwa wotondotsvira kuti waizvikudza wanga wasingaindi pachechi azogwadza ndona zvogwadza Afrika yedu chingwa wacho waisatombodya chingwa mbama kuti asingapindi
asotondotsira kuti waidi waizvikudza, wanga wasingaiti basa pai pachechi papasina vanoimba, wanga wasingakukeri, wanga wasingati basa rani naMwari verenga. Nokuti vanhu vachava vanozvida, vanoda mari, Yes. vanozvirumbidza, Yes. vanozvikudza, vanotuka, Yes. vasingateereri vabereki. Afrika yedu. Amen. Uyu murayiro unodzoka uchizogwadza kuti vasingateereri vai. Nokuti pamirayiro ine 10 ukaita upombwe, munhu akareura ndokumbira kuti Mwari andiregere ndakatadzira Mwari nokuita upombwe, vatungamiri vanotuka ivava, vanokushara usika vanyatsohwisa kuti shuwa ndaudzisiwa, asi wakatyora sabata anombonzarwa here nokusunungurwa asunungurwa unongonzi gara ako pai. Ko vasingateereri vabereki vanosunungurwa, vanongobatsirwa zviri zvokuti unongonyatsohwisa kuti hazviri noma otenzina kugara pai. Ndo zvine njodzi izvozvo Afrika yedu. Zvine njodzi pakuti zvinoramba zvichidzokorwa kuti nevasingateereri vabereki. Zvambotaurwa handivaverenga mubvangeri averenga murayiro yaMwari nechi ine 10 kudza baba vako namai yako, asi zvadzokorwa kuti namazuva avo muzvichenjerere. Noti ke zvino vanhu vakurarama mumodern life ka zvokuti ava vabereki vakudhara havanoziva chiko. Nyamba uri kutotadzirani Jehovha Mwari zvinokonesa kuenda kudenga verenga. Vasingaongi, Havatendi. Chero kwamiitira zvakanaka hatendi. Kuna mwana anoraramiswa nechechi Afrika yedu. Hambotendi Mwari. Usatenda chechi, tenda hakwani Mwari. Hatendi. Nokuti moziva ipo panapa kunotova nemarombe ane mota moziva. Atiwa marombe chaiwo asava nechi nemota. Vamwe hambotendi. Kutenda Mwari ndaivarombe. Mwari wakanditungamira urombe hwakadi hwakapera itestimony. Asi hanzi ivavo hambotendi ivavo imhosva pamberi pani. Because kuno gumwe rudzi gwaingonzi vaifana kungofa vachitimba zvuru kana kurisa ng'ombe dzevanhu. Kune mamadhara anongochembera richingorisa ng'ombe. Kupedzera daniwa nezita vatanga chimboti handisekuru wepanhinga, pedzera vazoti ndiJohn. Asi wakabvisa kumakurombe hupi ihwo wakatoya muno muSouth Africa, hauna kana kosi yakati, hauna kana chinomboshamisira, urutofamba nemotikari. Havatendi izvozvo kuti Jehovha Mwari tinokutenda, wakatuma akupa rumwe zvapuka uzorodza isi vanodi nhasi ndakufambawo nemotikari. Jehovha Mwari tinokutenda, upenyu chaiko chaiko muno muri kufa vanhu zuva nezuva, vanhu vari kufa seshiri munyika umu, asi Jehovha Mwari unongotichengeta zvakadi. Hatimbotendi. Pareura vanhu 4 panapa, vanhu havambodi havo, havatendi, vanongoti ikodzero yangu kungorarama. Ikodzero yako akafa aida here Afrika yedu. Ngatitende Mwari uyu, nokuti kurarama kwatiri inyasha, asi tichine chitsamba chokuparidza evhangeri yani yaJesu. Hatiparidzi nemiromo, tinoiparidza namabasa ani. Vanhu ngavaone Pauro kana uri pabasa pani pako, kwete kungozoita mutungu kana kungozoita mupostori wapfeka gamendi Afrika yedu. Apa takungorova zvose. Kuna vanoita mupostori apfeka chi kunyika tozomona ndebvu kuti unenge wekwamhasha, unenge akapfeka kune zvimwe zvimahembe zvimadhieti zvinopfekwa chekuti chachakabata muviri wakati kwai 6 pieces 6 pack Afrika yedu. Ari mupostori asvika kuno kunenge ane hembe yake yekuya naye pachechi ineri yewhite chai original, oti yakunopfeka gamendi, ndipo mazoona kuti ndio umwe wedu naye. Asi kunyika vatomuziva kuti munhu wekaratu, munhu wemakuhwa, munhu wemashoko, haabvi padzidziso dzenyika. Unoziva politics from A to Z, unoziva maplayers ebhora ari kuBarcelona, unoziva nemasabhu acho nemakochi nanamaneja neurongwa huri kutimu iyoyo anozviziva Afrika yedu. Kana ari vakadzi orwadzana natiziva nemalatest fashion nhumbi dzirimo kuti hamusati makamboona dziriko zvenu. Kune zvimwe zvinonzi zvimaguvu auti, kune zvimwe zvinonzi zvakati, havawi nadzo kuno kuchechi, asi anodzipfeka kupi kunyika uku. Kune imwe mbuya yakaita urombo rakanaka yaine mwana akaremara, izvi zvakatoitika kwaRarare. Yaine mwana akaremara zvikanzi imimi ndobva ngeti wasosha wofi vakangomiramira, zvikanzi mafanira kuenda vakaenda kuSweden. Mbuya yakati apa airport nedhuku iyi, ndobva yabvisa dhuku, ndobva yati chiyeti chacho wivhimba mumusoro. Kungodai paairport paRobert Mugabe International Airport nedhuku kungoti mutege ndobva mbuya yabvisa dhuku newivhi kuSweden. Nokuda kwokushamisira munokanganwa kuti wabvisa chipostori, vanotogwa mafoto anotumigwa, zvikanzi komai ko dhuku yaisipo ari, zvikanzi tatomboita zvechirungu Afrika yedu. Mupostori waJesu abvi patsika dzokunamatani, unongoramba ari mutsika dzokunamata Mwari, haafekti nefashoni. Regerwa naMwari. TV zvakave yakachinja muranda Mwari pomwe zvapuka chadzokere kunyika here, kwete akatoirambidza yezvika musaona TV
zvazvakataurwa kuna mapisa kuna muprofita Jeremiah 26 23 kuna muprofita Ezekiel 23 zvaitotaurwa zveTV izvozvo. Vana Ohorona naOhoribha vakatoiona TV iyo ndobva vasvibisa neupombwe. Satani anotsvaka nzira dzekuti atsause vanhu. Saka kezvino akapinda nenzira yefashoni yechirungu. Afrika yedu nekuti zvinhu zvana zvikataurwa nechirungu unoona sekuti zvinhu zvakanaka asi zvinhu zvakaipa pamberi pani nekuti anongoti fashoni. Ndo fashoni zvakarasika wachaziva. Afrika yedu nekuti kuti vanhu vati upombwe watoti hanzi ndi igirlfriend yangu. Haachari kuti ihurera munhu because kana kati ihurera kuti tinozvimisisa kuti aiwa chifei. Anoti girlfriend yani apa imbi yachina musoro ichiri kunzi girl yatova chemberi. Saka zvakasikwa muchirungu kuti zvitsause vari verudzi rwani ndozvanzi tichenjerere. Verenga kundogara pasi. Regai chindogara pasi. Regai verenga kundogara pasi. Toda kuti vanhu vateurike. Afrika yedu hatingafari kuti namati vamwe vedu vachitambudzwa vamwe vedu vachiremerwa. Yeta tombowana mukana waprofita navari kuti vari pano vakaungana kudaika vashandisei. Mukanga warega wakapukunyuka muzova wani. Nokuti Jesu Kristu hauiri kutaturuna. Akauya akaona kuti musi kumugamuchira zvakanaka nokuti regai ndiinde kuna vari kundidi. Saka vatombodai vanadhuya ngativakomberani. Vanhu vateurikwe. Vanhu vaprofitiwe. Nokuti vhangeri yakaparidzwa kare. Tinongoiparidza hatigumi kuiparidza. Zvose zvichaguma kuchasara murayiro mumwe chete werudo. Asi rudo rwana tinogona kupi kana tisingatenderi vamwe vedu vatambudzwe nemadhimoni. Kana tisingatenderi vamwe vedu varamba vakasengedzwa zvikwambo. Kana tisingatenderi vamwe vedu varamba vachirarama vari muupombwe. Afrika yedu saka regai titi gaga vanhu vadi vateurikwe vanhu vaprofitwe kuti vatu vari kuti vasazowandawo nekuti hapa pasina nguva nokuti zvaradai rava kudiwo rava kuinda zuva kudenga ndogozva kwakanakira zvangozosiyana nepano pasina kuti Afrika yedu tinorigwa naSatani nenyaya yezuva. Gideon akatadza kurigiwa nezuva naSatani achida kukundwa pahondo akati aiwa iwe zuva imbodii imbomira tipedze hondo dzipi. Zvino tinongorigiwa naSatani kuti hatisati tasvika pakukwana pamberi pani tete takakwana tatomboti aiwa zuva imbomira sezvakaita Gideon. Saka ndo patinorohwa napo naSatani. Unozodzoka kuti mutumwa akati musafamba usiku uye kasirai kupedzawo chechi. Erenga kugara pasi. Vasati vari vatsvene vanokonyepedzera kuti vatsvene asi vasiriwo chete vasino rudo chairwo. Kusekerera vapostorere vanoseka zvokuti shida kana kuri kusekerera ende vanokosha mazino ka anokusekera zvokuti noti handasvika pamunhu wani inda kumba kwake uone abikisa dzadzva vane maovheni agadzirwa vanhu vanonyima ka unongosvika nokupasadza chirasiro rii haurizivi because rinongonzi maovheni muka utonzi ka rinotopisa kuti amai vaya ane rudo kare katoitiwa iwori kudining rikatiwa kukicheni unongoti vabikadzva havana rudo chairwo chairwo komadi kubikadzva nokuti kandi asina kuuya mairi pani nokuti sadza raifanira kurashiwa ka kandi asina uya mairi pani mairasha saka muna rudo chairwo. Vapostori Afrika hatifani kudero ngaripfungaire sadza ribikwe chairo idzva hakumboperi upo kunonzi kunopera moti zvakatika kuna Eliya zvinokuitika repachirikadziya zvinoitika zvayo kuti hakuperi upo unoramba kuti kuchingouya. Mufunge kuramba kotiita kudai isisuka hatirarami nemari yekuti ndinotoshanda chibhajeti achiwana mari tinongoraramiswa naJesu. Watotsanya murungu osvika kuti muna mabhanana tora mabhesikisi tora ndodya inosora mangwana ndotsanya mabhanana ndodya vhiki nodi inouya murungu watondipa zvimwe futi kurarama inyasha. Afrika yedu saka ngatiite rudo chairwo kwete kuti kana munhu akati apererwa pakurama paupenyu munotanga aweka mabhajeti ake ose ozomupa mari yasara. Vapostori vaJesu verenga vasingadi kuyanana havadi vanochera vamwe ukatamudza zvokuti yena nokubvisa kuti wakapinda muchechi gore ripiwe ndakapinda zvakanzi iwe isi takapinda mwazha tiri kugara pasi Jesu mutumwa takapinda tiri kugara pai inzira dzokungonzvenga kuti varege kudii kuyanana. Ukada kuvabatsira nzi zvoto zvine mazera unongoramba chingoroigwa pai hauna chaunoziva iwo chaunoziva wazuro nouchizivira kupi. Ukada kuti vanobvunza kuti wapinda muchechi ringi ukada toprofita chakanza ndokutorera matano gamendi rinobva. Afrika yedu havadi kuyanana apa tiri kuedza kuti tiyanane tifambidzane mumweya tibve mumuviri wenyama topinde mumuviri wemweya. Vanongoramba vachikuvharira kurutirwe rwekuti aiwa isu tisu vacho havadi kuyanana vanhu vavo havatombodi nokuti tafunga kuti pamwe waida ukuru ka ndobva wapuwa ukuru asi ukuru hwakutokushandisa kutsikirira mweya wani
waJehovha mweya mutsvene. Chiporo chechi makachiona kupi? Zvoitwa kumadzibaba, zvoitwa kumazioni. Izvo nezvinhu zvavo zvasingadi kuti kana mweya mutsvene akaita chaizvo zvinobuda pai? Zvokuti kwakanzi zvichabuda pachena zvamunodi? Asi hazvikoni kubuda pachena nokuti kezi zvinochere nevana vadoko magrade 5 vautorita hope ari kumba. Yakarita nhingani chakati chikati. Zvobuda pai hazvo? Havadi kuyanana, vachada kuyanana. Verenga. Vanochera vamwe. Vanoreva. Kuenda kune WhatsApp. Izvo zvichatozikamwa kuti vauya kuno kwamufundisani. Kwazvinavasho. Vatozviziva izvezvi. Province yatoudziwa kuti havasvika vari pazvinavasho. Izvezvi vasvika vari pakati. Uregerwa naMwari. Chechi inonakidza. Iro rinori dera rachinongeta gumana yachitongeta province yakadai mwana. Hamoni kudere. Totogarira kuno yatongeta province kuti province yedu ine vanhu vasho. Nokuti kamuri vashoma zvinetsi kuonana ka. Sero pakashakwa mari tovhunzana kuti aiwa handana kugara pedona ningi ndati mbotaridza mubhegi rako iyo. Asi tikawandisa zvinozodi kuwanda kwakanaka hakuna kuti museve unozopeta nekumuzukuru. Asi dzimwe nguva ka zoda kuti tiwande chinani. Nokuti mutumwa mona mutumwa kutaura kwake havanzi. Hanzi ndingoda anozadza chii? Pano tokwana muchanza. Ndingoda anozadza chii? Muchanza. Saka zoda kuti iwo